pamusoro idana homu kwete unoona homu kwete amai masunzira ere munhu anokuburisai munyaya yokuti mwana uya hasi wake patakati auye naye akuburise munyaya anova ndiye Gideoni pombwe wacho pamusoro ima nyaya iripo ndeyekuti inini mauya naye ndio milioni taba kupindura kwete mama haana kuuya kana mapiwa kana muchitsala mvura chiti pai kuti sei asina kuuya kuti inini kana musina kuuya naye kuti ndikupume wanyaya iyo yokuva kuti takodhana nei pamusoro imama nyaya yakaitika ndeyekuti last week but 1 patakauya kuno ndakanzi ndiende kwaGideoni Kombwe ndiende ndinomuudza kuti auye kudaro zveshuwa ndakabva ndasvika pamba paGideoni ndobva ndamuona ndobva ndamutsanangurira kuti uya kudare haana kuramba akabva ati kutouya kwamaita asikireta akatosvika kunoko vachindishedza kuti ndiuye saka ndiri kuuya saka last week yatabva kuti tiuye kuno kudare ndo pandakazoudzwa naiye Aleki Chingari kuti musauye kuno atumira munhu mukati muvhireji medu kuti hanzi hakuna dare kune dare romasabu uyu Gideoni ndatomufonerawo kuti asauye saka apa ina handisi kuziva kuti chakunesa Gideoni kuti asauye kuno chii imamai imimi last court maiziva kuti makanzi imimi musauye handidinga right imimi mafera nei kuti mumuudzi koti iyo yemusi wa 39 iriko pamusoro imama nokuti mauya ini ndachifungidzira kuti iye sekutsanangura kwaakaita achitumira munhu mukati mevhireji kuti ndamufonera Gideoni ndafungidzira kuti iye ndiye futi akandiudza nezuro kuti tiri kudiwa tese kudare tiri kuudza imese saka nyaya takudzirana nemi nokuti imimi mafera nyaya yagarisa takuchidzana nemi muchianza nyaya iyoyi ndakuya nomunhu watikuti yainaya saka tokutongaise ngozi matofoira ndiri munotowangu ngozi mungada matokokoroza umbo watokati kuti ndiyena pamusoro imama ina handina kuramba kuenda kuti auye muno iye Aleki Chingari nezuro ndiye akatonditumira munhu zvekare kuti tiri kudiwa tese kudare ndichaudzai naume jimu auye iye wacho ndandifungidzira kuti ndiye achafonera zvekare amai Chingari Chingari wamutaura ndouti ndiye murume andakagarira naye pabhenji imi muda kutakiwa utine senyu nouyu kwete ndozvamuri kutaura ka saka kwete imi baamai muri kupomerwa usade kuti makataura mukadziwo makataura uyu kuti mwana owe naye hasi wako takuchitongai manje pamusoro imama kwete ina handisirini ndakataura nawe akataura ndiani munhu angachipomerwa nhau iyi kuti akatsanangura nhau iyi nanaume jimu mwana wangu inini aripo panze ano 13 years zvine mimi mwana wenyu akapara muhosho mwana wenyu mimi akapara muhosho mwana wenyu handimunozva vese vari pasi pemakore vaya vanonombereka mwana wenyu paakanga achitaura ari mwana mudiki saizvozvo achitaura zvinhu zvazvo kupita kuti mugare pabhenja anobhadharwa nini kana ari mwana adai kana apara mhosva tozati mutonge munomone tototonga mubereki wacho saizvozvo tototonga inini oziya hatigone kumugadzika mutema wobviri pamusoro imama nyaya yakatsanangura mazwi akatsanangurwa nemwana akatsanangurwa mazwi akasvika naGideoni Kombwe pari pachivanze changu mashure mekunge atiza kumba kwavo achirohwa nemhuri yekumba kwavo achitsanangura mazwi ekuti ndarohwa kumba kwedu ndarohwa kuti ndine mwana muvhireji achatsanangura zvakombwe nokuti zvakombwe ndo zvamatadza kuisa kombwe mubi kudare rachifika ndeya imi munonyaya kana kuti imi munonyaya nomwana wenyu makapara yokuti imi makapomera mukati asi mwana wako kuti dare rigutsikane kuti mwana wenyu mwana mudiki ngambouya kuti muone kuti mwana wakadii
Kaudziwa uye ambotsanangurawo maso. Munonyambogara pasi nevana kumbawo madza. Ndasawira kubawo. Alright. Pakati pavo avasawirawo kuona mai vako pane chii chakuziva pari zvino? Chandinoziva apa? Hapana. Kana nyaya dzari kufambira mai vako kudziziva? Inini? Kudziziva. Ndedzekuti? Ndedzekuti murume anonzi Gideon Pombo akauya kumba. Paakasvika kumba ndipo paakauya achichema. Paakauya achichema ndipo paakatanga kuti atazvinanzi ndarohwa kune vanhu kumba kwedu. Ndarohwa nyaya yekuti azvinanzi ndine mwana ari muvhireji munomu. Akarohwa nevanhu huku kwani? Anzi kumba kwavo. Kumba kwaPombwe kuye. Ndikune vanhu vakamurova. Vachimurwera kuti wePombwe si une mwana muvhireji munomu. Mwana wacho ndokwani? Nazozvinzwa zvangu. Unozozinzwa kuti ndewani mwana wacho. Asi mwana aripo? Mwana waPombwe. Ndizviziva zvo. Unoziva. Okay. Kutombudza kutokanasa kutora murawa tikatapara munhu totora kumbawo yanongozara toya totongana nemubhadharira kozi ndinofana kunge ndino mwana yedu kozi mwana muchidya kodzero ndomutemo hana chanoziva kupai Sorry, Mama. Baba watibatsira here panyaya iyi? Akasiyana here namai avo kuti mimi mwana wenyu ava asi wawo here? Pauya apa ndikwanzira kuti mubatsire asagara apo nyaya yake. Munotori naye? Ndaida kuti mubatsire kuchituya sezvo amazongomubvunza apa asina basa. Azongositsamudzira wega. Ndizvozvo. Saka imai tati mubatwa nomhosva yekuti matadza kuya nomunhu anokuburitsai munyaya Gideon Pombo ende nyaya yadhonza chimwenza federal mind ende musingauya naGideon Pombo. Saka kwati mimi nhasi yanyi kutongwa ende muchibatwa nomhosva kuti mimi makameshena zita romukadzi womuviri tada kuti mwana umwe asi mwana wake Changa ndichikumbira ndechekuti pakufona kwachingare kana nhamba dzachanadzo taikwanisawo kubata Pombwe kuti handina kusvika here pamba pake ndichitaura nhau iyi. Muri kutotaura zvinonzwika asi chiri kunetsa kwamuri inini muri kuda kutsvagirwa witness yenyu nomunhu wamuri kutongana naye mudare sei? Pamusoro imama ina handisi kutsvagirwa witness asi kuti nhau iripo ndeyekuti iye ndiye akanditsanangurira nanhasi wese nezuro ndiye akati mese ndikukukokorodzai ndiye akatotikokorodza nozuro. Ava madzimai ako nyaya wakamboizwa kuti yakamboenda kumasabhuku? Tipe nyaya zvapaikaenda kumasabhuku. Nyaya iyi paikamboenda kuna sabhuku ichitaurwa vachiunganiswa shuwa yakaenzwaenzwa mwana akachajwa mbudzinana. Musikana abva nasabhuku munaki iyoyo kunzi akaita makuhwa nanamai vaakaita navo vanwa ndiye naume ichimwe asipo panapa amai vakadzi vomurume panzako avo vakadaro. Saka ambu changamireza kutaura mazinza zvitohanhoro venyu mazinza nyaya iripo ndeyekuti imimi muri kuswera kutenderera asi nyaya isiziva kuti nyaya dzese kana dzaparwa nevana dzinongopedzera dzaenda kuvaberekana dziri dzevana mwana anofamba achitaura zvisiri handiri iwewe nawo mari kupiwe mubhadharire mari yake yakakwana tibatanidze nyaya dzako bhozi nyaya yako iya naume iri pending panapa iwe une $5 zvausina kubhadhara kuti pana naume then naume andikana $35 kuti tipedze nyaya.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.